Mushure mekuposta several pictures nevana vavo seWikineu vati High Court ichiranga mapenzi mushure mekunge vapiwawo access kuvana vavo uye vatenda maloya nemota dzemhando yepamusoro uye vari kunzi vanogona kupinda muretirement vachidya sushi ukuwo amai vevana vari kuti ivo vanzi vapiwe 5 million neHigh Court kwete yedivorce settlement asi yekumbofanobata vakadaro imikani zvinhu zvacho zvakaoma tisvitse maokoka chinguri takagumana aiwa tadzoka tamboti timbofema zvishoma. High Court inonzi chiranga mapenzi vonyora kudaro seWikineu. What an amazing Sunday it was. Tiri kumusha kwedu nemukadzi wangu nevana vangu. I suffered for a long time missing my children. Ndichinyimwa vana vangu. Ndinotenda Mwari vakapindira. Naiwe Justice Tsanga ndichakwira gomo ndovanamatira. Mwari avachengete vakwegore. Then vafana vangu maloya angu Skumbuzo na Edley. Aiwa ndiri kutenda muri zvibaba. Mune kodzero yekuenda kunoona Victor next week. Moti hanzi nemukuru wemazuva tipiwe mumwe nemumwe brand spanking new 2026 Range Rover Sport iya $250,000 neka 50,000 each cash care fuel. Petrol yakudhura uye hakuna maclients anobhadhara kunge inini. Jokes aside boys zangu, zvamandiitira pavana vangu ava. Very soon munopinda muretirement kumba kwenyu kuchidyiwa sushi nevana venyu. I thank you. Asi manetizen ari kuti iyo tazvinzwa kuti mawana access asi kana vari amai vevana tadii tarega kuramba tongodzoka kupublic. Manetizens ari conflicted asi munoziva kuti pese panokomentewa nyaya dzekwaseWikineu munhu anenge achitozvitsvakirawo kamotawo kekufamba nako. I may not agree with Madzibaba in denouncing the mother of his children publicly. I just believe kana vanhu varambana they should disagree privately. However, most mothers use kids as a weapon to fight the father, especially kana vasiyana. Havazi vese vana baba vari kuramba kuchengeta vana because havadi. Sometimes women use kids as a bait. If you want to see your child, you have to do it on your terms. Yet mwana ndewenyu mose. Baba vanotiza maconditions wayo anoiswa namai. Zvoita sekunge murume haasi kuda kuchengeta mwana. Kana wakampa access yepakati pemakumbo, chingomupaka access futi to the product of the earth. Handiti makaita mese here. Don't feed your hatred to the children. Uchivarwisa hondo dzawakatanga wega. Mwana haangazoshayinyire baba vake raguva iye akakura vari vapenyu. Mashoko akanaka zvikuru. Vamwe vari kuti mukuru mune chiumani ufuti. Munosoroita teki namai vevana venyu kudaro. That's why Sonia akaenda yowe kuita mashura akaboiriswa kudaro. Vamwe ndokuti the kids deserve to be with their father, but you don't have to use your influence to manipulate the outcome of the court. Zvimwe zvacho takutoona kuti pana anenge akatengwa. When it comes to your kids, no parent should feel isolated from them. It's a jail away from prison. I do believe you will cherish every moment that you will see them and embrace every minute that you are with them. But don't also forget to pray for them. Sekuti, it's one job that a parent can never give to anyone. Mumwe mumwe mbereki ane basa rekunamatira vana vake. Munovatengera Rolls Royce namafoni anodhura asika kuvanamatira ngatisakangano haye. Pavana, be very careful, especially kana mai vacho vasingadiwe. People can do anything kuwachisa mai vacho through vana. Be very careful ndapota. I know varume muzvikoshese henyu kana mai vavo vakavengwa. Usazofunga kuti vanhu ivavo vachazonyatsofarira vana vake nekuti iwe unovada. So ndo imwe nyaya iripo yekuti kana vana vachinge vaendawo kwachivhayo ikoko kusingadiwe Sonia vachabatwa here zvakanaka. Kana Bigi vakangoti tsve nekona Lulu achagona here kubata vana ava iye asati aane wake. Vana mainyimirwa kuti vange vana stepmother. It's difficult for most women to accept kuti vana vachange vanomwe mukadzi wavasingatruste nevana vavo, especially in a situation iripo pana Lulu na Sonia. Izvi muchazvinzwisisa when Sonia aroorwa
vana vakugara nastepfather. Zvese izvi zvichiitika, Sonia aenda out neshamwari dzake uko kwaari kunoserebrata birthday. Ndosaka sei vakwanisawo kuti vasirwe vana vainde zvavo navo kumusha. Amai vari kuramba vachipostawo vana vavo vachiratidza kuti vari kufambirana nenguva. Vana vari kumusha, same videos and pictures that have been posted by Say Wikineo ndidzo dzimwedzo dziri kupostwawo naamai kuvari kumapuwana nekumapicture aya. Emikani zvinhu zvacho.